Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine mukadzi wandiri kufambidzana naye. Mukadzi uyu anonamata ende atori nechechi yake iyo yaakatanga kuZimbabwe uko, saka tiri kufambidzana ende ndinotoona kuti zvinhu zvose zvaanoita anotoita zvinhu zvechokwadi, haasi umwe wemaprofita aya enhema. Saka iniwo mukoma handisi kurarama life iri straight. Ndine mari, kutaura kudai ndinotofamba nemwe motikari inodhura, but vanhu havazivi kuti ndinotongorarama chilife cheugweja. Saka ndanga ndichida kuti ndinge ndichimubudira pachena kuti ini basa randiri kuita, I'm not working as an accountant, sezvo ndakamuudza kuti I'm working as an accountant muSouth Africa, but nditori mbavha, ndinotoita zvekutorarama nekuba. Pandakauya kunoku kuSouth mukoma, ndakazotanga kushandira umwe murungu uyo ainge achiitawo zvekugadzira masola, kutomagadzira masola. This was a very long time ago. Kambani yake haina kukwanisa kuzoenda kumberi because by then masola zvainge zvisati zvava nemukurumbira. Saka paakandidzidzisa kuti sola inogadzirwa sei iyo pachezvayo, unoshandisa materials api, uye zvekare how do you install solar systems, because ndaiwanzokuisa solar installations mumaprazi because varungu vanosapotana. Saka zvinhu zvandakaita interested mazviri. Kambani yake payakazobroka, handina kuda kuti ndinge ndichizosiya izvo zvandainge ndichiita. Ndakangoramba ndichingoitawo zvemasola izvozvo even though zvainge zvisingandipi mari. Saka ndakazowana mukana. Pane nguva iya yekuti vanhu vainge vachida mabhatiri avo ainge achitorwa mumabooster emanetwork. Saka tainge tichienda tichinoba mabhatiri iwawo. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge aine ruzivo, taitoziva kutoti kana tikasvikapo tikadai tinototora mabhatiri totosiya tatokonekta zvimwe zvinhu ipapo, zvekuti vaizotozviona pavaizotouya the next time around for maintenance, maybe after 2 months ndopavaiwanzo kumaintaina vanhu vakaita sana Vodacom mabooster avo. Saka taitoenda totonorova mabooster. Kana tarova mabooster taimachengeta mabhatiri iwawo kune imwe imba. By then ndainge ndichiri kugara kunonzi kuRustenburg, saka ndainge ndava kutorenta full house. Ndichirenta full house kudaro mukoma, kukuratidzai kuti zvinhu zvatainge tichiita tainge tava kubata mari. Saka mabhatiri awa taikwanisa kuba mabhatiri around Gauteng, kunobuda kuenda kunana Durban vana Cape Town, zvekuti taiti marumu maviri taimazadza nemabhatiri awo atinenge taba from network boosters. Saka taizomataransporta tobva tachizomaendesa kumusha. Saka vanhu vaishandisa mabhatiri iwawo. Takatombotengesera even nezvipatara chaizvo, kutoita madhiri nevanhu vemugovernment pachitonzi pachipatara pakati pari kutodiwa mabhatiri. Saka ndainge ndava kutozivikanwa, ndinotozivikanwa kusvika pari nhasi kuti nditori mukomana. Saka ndakaita mari nekangova kapfupi pfupi, ndikatotanga kutohaya vanhu ende ndakatorawo veukama, ndivo vandainge ndava kudzidzisa kuti tinorova sei masola. Saka kana tikapinda pangava pari pamba, but tinowanzopinda muri mumaprazi, then kana tikapinda mumaprazi then tobva tatora masola tonyatsokumadisconnecta zvakanaka, totora masola edu then totomaloda mumatrack, masola otoenda kuZim. Ndobva ndanotengesera vanhu vanenge vaine mashops avo. Sezvamuri kuona kuti mazuva ano hakuna chinhu chiri kuitisa mari sesola, munhu wose ava kungoti solar panel ndizvo. Saka ndo zviri kutondipa mari izvozvo. Saka ndine mabhindauko akawanda andinoita mukoma. Pazvinhu zvangu zvose zvandinoita ndinongorarama neizvozvo, zvekuti kana pakanzi paijikwa motikari ndinokwanisa kuwanikwa ndirimo imomo ndotowanawo mari. Saka ndikudanana
naprofetes avo vane chechi yavo munhu wekuti anonamata. Saka ndiri kutya kuti kana ndikaramba ndiri mulife mavo ndinokwanisa kuzovakanganisira mune ramangwana. Pamwe tichazoroorana, pamwe tichazochata, then inini neupenyu hwangu hwandiri kurarama uhwu, because ndikatosiya zvinhu zvandiri kuita. Ndine vanhu vakawanda vandakadhila navo vekuti vanotoda kutoti vange vachitonzwa zvichitonzi ndatopfurwa kana nepfuti. Mungava muri muno muSouth Africa kana iri seSouth Africa, hazvitoite kutoti ndige ndichitosiya upenyu uhwu hwandiri kurarama, because kutori nevanhu vakawanda vanotoda kutoti ndinge ndichifa. Saka as long as ndichiita mabasa awa andiri kuita, ndiri munhu anototyiwa mukomana zvokutotyiwa zvisingaiti, zvekuti kumalocation kana ndikatopinda mumalocation vanhu vazhinji havatozvizive kuti ndiri muZimbabwe, vanongofungidzira kuti ndiri muSouth African, vamwe ndo vanofungidzira kuti ndiri muchangani wekuMozambique, because chichangani ndinochigona zvekuti kunyangwe zvikanzi pakanzi machangani emuSouth Africa mirai apa, vanotofungidzira kuti uyu muchangani uyu wekunanaGiyani, but ndisiri zvangu muchangani nekuda kwekuti mutauro ndinougona zvisingaiti. Saka ndiri kurarama life iri very dangerous, zvekuti any day ndinokwanisa kungogaruka ndatongorohwa nepfuti. Prophetess ndinovada ende munhu ane umwari mukati, because kubva zvatakatanga kufambidzana, dai ainge ari munhu asina umwari mukati, tingadai takaita bonde kakawandisa. Mari yangu havanei nayo, asi vanondida manje, vanogara vachingondifonera praying for me, and ivo vanofungidzira kuti I am an accountant, but I am not an accountant. Mukomana she ndiri munhu ari kutongorarama nezvizvi zvegangsterism, ndo zvatinoita muno macho. Ndakatodhila nemamwe mabig politician, pane dzimwe mari dzinenge dzichingonzi mari dzevakuru dzashayika. Saka ndo nyaya yandiunza pano. Handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza here mudzimai wandiri kufambidzana naye, wandine tarisiro yekuti maybe mune ramangwana ndiye achazova amai vevana vangu. Ndanga ndichida kuti kana ndikamuudza mene kuti zvinoita here tobuda muZimbabwe. Handizivi manje necalling yake kuti zvinozoita here kuti asiye chechi yake behind, then obva ati anenge ava kuda kuenda kumhiri kwemakungwa nene. Will she be able to make such a sacrifice? Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi love is blind. A prophetess, she is in love with a gangster, but she does not know. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti ndivaudze prophetess kuti totongobuda muAfrica shamwari, toenda hedu kuEurope kana kuri kunzi unenge uchida kuti unge uchizova mudzimai wangu, because in Africa it will be too dangerous for you, as long as vanhu vakangozviziva kuti wava mukadzi wangu, and you won't be safe anywhere muZimbabwe kana kuti muSouth Africa kana in Africa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu we zvinhu zvekupiwa izvi. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yandiinayo, uye zvekare yakamira sekudai. Inini ndiri mudzimai, handina kunge ndakaziva kuti ndiri kutotengesawo future yemwana wangu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Mwana wangu ndakati ndamuzvara, ndakatanga kufarirwa nevamwe vekuchechi vandisingatauri hangu nezita. Vainge vondifarira zvandainge ndisingachanzwisisi, but murume wangu aingoti mablessings anobva kuna Mwari. Taitoti mwana uyu akazvarwa aine laki rake, because kubva nhumbu iyoyo ichingobata kubasa ndakatanga kupiwa mari yakawanda, uye zvekare muIndia wandaishandira akabva aenda kuAckermans akanonditengera preparation, zvinhu zvandainge ndisina kumbogara ndakatarisira, uye zvekare munomaziva
maIndia kuti vanhu vekuti vakaomera zvisingaiti. Saka mwana taingoti ane blessing yake iyo yauya nayo maropafadzo. Saka takabva tachizonopiwa court bed. Handina kunge ndakaziva kuti court bed yainge yakatogadzirwa nechekare. I'm regretting mukomanashi because zvose izvi kuzotozviziva ndakazozviziva mushure mekunge ndatoenda kun'anga. Zvinova zviri zvinhu zvinotondirwadza. SemuKristu ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndichasvika pakuendawo kun'anga, but inzwaiwo nyaya yangu before you even judge me. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizoenda kun'anga mukoma ndeizvo zvainge zvava kuitika pamwana. Mwana aiva nenguva dzekuti usiku aivhunduka. Aiti kana kuri kunzi akavhunduka zviya aibva achizotanga kuchema. Saka aingotaura zita raamai avo vakati pacourt bed yemwana wavo. Saka akatanga kuzviita zvinhu izvi mushure mekunge tanotora court bed tikauya nayo mumba tikaradzika mwana mucourt bed. Usiku ihwohwo akatanga kungochema apa achizvikwenya. Ndainge ndichitozvibvunza kuti kasi mwana uyu ane pari kumurwadza here, chiko chiri kuitika, kasi ane maronda mumusoro, because aita kuzvikwenya achita sekunge pane chiri mukati mumusoro make. Takaenda naye kuchipatara asi hapana zvazvakabatsira. Kunyange takaenda naye kuchipatara tikanopiwa mushonga watakapiwa, mwana takazoti taenda naye kuZimbabwe. Vamwene vangu munhu anoziva zvakawanda zvakadzika, saka vamwene ndainge ndisingatovafariri because ivo vaenda kumasowe, ino ndakangokwirirawo muPentecostal. Saka pavakatanga kutaura kuti mwana uyu ari kuita sekunge akatorerwa chipo chake, ndakabva ndatongovavenga ndikati vatotanga nyaya dzavo, vanongofungidzira kuti munhu wose anobhilivha mune zvavanobhilivha mazviri. Saka vakazviona kuti I did not want to believe that. Vakabva vachizoti kana muchida tinokwanisa kuenda kumaprofita munozvinzwira. Ndikati kwete, kana ndichaisa prayer request muchechi. Saka pandainge ndichida kuita prayer request, foni yakabva yadzima. Foni yadzima musi wacho iwoyo mukomanashi kwainge kusina zuva, kwainge kuine makore, handina kukwanisa kuwana moto wekuchajisa foni. Ndikazoti ndichaisa prayer request mangwana. Usiku ihwohwo mwana aingorwara achingotaura zita revakuru avo vekuchechi vainge vakati pacourt bed. Saka aita sekunge ari kuvaona. Apa ndikutaura nezvemwana mudiki mukomanashi ainge achiri kutodzidzira kutotaura, zvekuti aitonetsekana kana kutodana zita resista yake kasisi kake, aitotadza kutotaura zita iroro, but aitotaura surname mukoma nemazita evanhu vakuru. Ndobva ndakatotanga kutozivirawo first name yevakuru ivavo vainge vari vakuru vekuchechi kwedu. Kutaura kudai mukoma ndinoshaya kana simba pose pandinenge ndichida kuti ndinge ndichienda kuchechi semusi uno weSunday kudai. Handichina kana shungu dzekuti ndinge ndichienda kuchechi nekuda kwezvandakaitirwa nevanhu vekuchechi. Saka tainge tava kungozvitongesa kuti mwana mudiki akadai mazita awa ari kumbomawana kupi. Saka ndopa ndakazobvuma ndaona kuti there is something that is happening kumwana. Kana ndikada kuzviignore ndamboedzawo kunamata, ndaitora bhaibheri ndoisa bhaibheri pamusoro pemwana, but hazvina kana zvazvainge zvichimbobatsira. Muprofita akazouya ndokubva ati mwana wenyu akatotorerwa chipo chacho chiri kutoshanda pamwana wavo izvezvi, ende muchatonzwa kutoti mwana wavo ari kuzotochata manje. Ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa. Mwana achirwara kudaro mukoma, to my surprise ndopa ndakazonzi nemurume wangu uyai muone zviri pano. Ndo paakabva achizonondiratidza announcement iyo yainge yaiswa mugrupu rechechi. Announcement yakaiswa mugrupu rechechi yainge iri yekuti mwana wevanhu ivavo ainge achitoroorwa mwedzi iwoyo, ende zvakaitika very fast. Apa ainge achazoroorwa neumwewo murume ainge akabva mukushayikirwa nemudzimai wake, but aiva nemari. Ndikangoti kuchechi kwedu ndiye umwe wevanhu vanotoverengwa apo panoverengwa vanhu vanenge vachinzi vane mari dzavo. Zvakatishamisa inini nemurume wangu. Ndo pandakazoita serious ndikati nyaya dziri kuitika idzi, because ndakambotanga ndichafungidzira kuti maybe ndivamwene vangu kuti vari kuita zvinhu zvose izvi vachiita kuti mwana ange achizotaura mazita evanhu vekuchechi, so that inini nemurume wangu tisazowirirana tichiti vanhu vekuchechi ndivo
vari kutiroya because vaizviziva kuti ndiri munhu anofarira kunamata, but ipapo zvekuzonzi maannouncement mukoma ndakabva ndachizovachenesa ndikati munhu uyu haana kana zvaanoziva panyaya idzi dziri kuitika, there is something that is even deeper. Ndopandakazobvuma kuenda kun'anga. It was not easy mukoma, it is just that vanhu vepano hamundizivi. Ndaiva munhu wekuti ndainamata mukoma, ukazoona munhu akaita seni ndozoita desperate yekuti ndava kuda kungoenda kungononzwa kuti chii chiri kuitika pamwana, because ipapo tainge takatoudzwa kuti laki remwana uyu richiri kutotorwa, vari kutoita zvekutokama laki rake, ende izvo ndo zviri kumurwarisa zvekuti anokwanisa kutofa mwana uyu kana Mwari vakasapindira. Mwana wangu mukoma aiva nenguva dzekuti waiti kana wakamutarisa waikwanisa kungoona pasisina mwana. Zvinonetsa kurondedzera mukoma, uchiudza munhu asina kumbosangana nezvinhu zvakadai. Waitongoti ko mwana wangu aenda kupi, uchingozvibvunza kuti ko mwana wangu aenda kupi, utomuona mwana avapo. Apanenge achiita sekunge asiri kugona kufema, kuita sekunge anenge abva kure kure. Zvinhu zvacho it was so confusing, and ndainge ndava kungogara ndichingochema. Saka takazobuda muvillage umo munogara vabereki vemurume, ndokubva tazofamba apa mari tainge tisina. Takafamba netsoka tikaenda kune imwe n'anga, vainge vasitorinawo kana foni sekuru ivavo. Tikasvika vasipo apa kumirira munhu asina kana foni. Marwadziro azvinoita zvichitonzi sekuru kwavaenda hamene kuti vanodzoka nhasi here kana kuti mangwana. But takagara mukoma kuda kwe about maybe 6 hours. Ipapo tainge tava kutonzi nhasi saka muchatongorara henyu pano, motongovamirira. Vakabva vachizosvika maybe 30 minutes later. Tava kutongozvidza kuti nhasi totorara pano because it is already too late. Saka pavakadzoka vakabva vati imi ndine mashura andasangana nawo muroad. Kune kwavainge vachifanira kuti vange vachienda kunogadzirisa nyaya dzengozi kune imwe village. Saka vakati ivo vachifamba vanoti vakabva vachizoona shato yeblack. Shato iyi yeblack yainge yakamira iri muroad, but yakatosimudza musoro iwayo. Vakati handisati ndakamboona shato inokwanisa kuti yakareba kudaro yozvisimudza kudai musoro wayo. Saka vachitaura kudaro vakabva vachizocheuka vakatarisa kuvillage kwavainge vabva, vakaona kuti kwainge kuchiita sekunge kwainge kuchitsva, vachitoona hutsi mudenga. Saka vakatouya vachitomhanya vachitofungidzira kuti zvimwe kuda maybe pane zvainge zvaitika, vakatongowana kuti everything was normal. Saka vakatofamba, zvakazoita kuti vange vachizodhileya. Vakatanga vachafamba vachibvunza vanhu vose kuti musha wavo wainge usina kutsva here kana kurohwa nemheni. Kuzosvika vachizosvika pamba vakazotoshamisika vachitoona kutoti painge paine vanhu vainge vakavamirira. Saka pavakangonobata mwana wangu vakabva vati shame, ko mwana uyu zvamakamubatisa nemunhu ane nyengerekezi maoko make. Vakabva vatiudza kuti painge paine munhu uyo watakaenda kumba kwake. Saka iye ainge akaitirwa mhiko dzekuti sezvo kana uine nyengerekezi dzinokwanisa kuuraya kana vako vana, but unozoitirwa mhiko dzekuti dzisazouraya vako vana, dzinge dzichizouraya vevamwe. Saka kuurayirwa kwaunoita vana nemunhu anenge aine nyengerekezi anonokupa zvipo, sezvakaitika ipapo kuti takabva tapiwa chipo checoat bed. Saka painge paine kametres ako kakauya necoat bed, ndiko kainge kakatononyikwa mumvura yainge iine mushonga, kakapedza kakaomeswa. Murume wangu akatomboti kana aka kari kunhuhwa. Saka takangoti sezvo chainge chiri chinhu chainge chagara chisingashandi kwenguva yakareba, because ivo vakati yakange iri yemuroora wavo uyo akazoendawo kumhiri kwemakungwa. Tikangogamuchira tikati Mwari kudzwai. Vakazotanga kushanda mwana vakati vachimushanda kudaro akatanga kurutsa mukaka. Vakati kwandiri hausi mukaka wako uyu, mukaka wakatobva pamazamu echikwambo. Vakati vanhu ivavo vainge vatori nechikwambo ndochaitopota chichitofidha mwana. Apo pandati mwana aikwanisa kana kungonyangarika kwemasekenzi mashoma wotomushaya. Hanzi panguva iyoyo anenge atotorwa nechikwambo, because chainge chava kutomufarirawo, chava kutoti uyu mwana wangu, ndoda kuti ange achizova mwana wangu. But aitongochengetwawo naMwari nekuda kwelake rake
raakazvarwa ainaro. Please do not judge me. Zvinhu izvi zvakatoitikawo kwandiri. Munhu wose unotozvarwa uine laki rako. Kuzoona tichizotambura kudai takura, vamwe vedu tinenge takatotorerwa malaki. Vachitaura ivo vainge vachiti laki rakazvarwa riine mwana aifanira kunge dai akazotoita munhu anotozivikanwa nenyika yose, but laki rake rakatokamurwa nechekare. Vakati pari zvino handicharwi nekudzosa laki iroro, tava kungorwa nekungoti mwana uyu ange achirarama. Murume wangu akati zviri nani kuti mwana ararame, zvelaki tichazozviona. Kubvawo ipapo, of course, murume wangu anomboitawo achiita laki, but zvatosiyana nekubva apo pakazvarwa mwana. Taitozviona kutoti life iri kuchinja. Mukoma takangobviswa muarea matainge tichigara neumwewo munhu wekuziva akangoti imimi kunzvimbo kwamuri kugara kwakanyanya kuita kusquatter camp, ndoda kuti munge muchinogara kumwe. Of course takabviswa ikoko tikaiswa mulocation, but waitoona kutoti life yava kutochinja. Mwana iye haatodi kutoti atogara munzvimbo yakadaro iyo yainge ichigarwa nevabereki vake, but vagoni vakakwanisawo kudya zvevapfupi nekureba. So advice yangu ndeyekuti even though you want to judge me, but zivai kuti zvinhu izvi zvinotoitika ende zviriko. Mumachechi unotobirwa laki, kana kuti mwana wako anokwanisa kutotorerwa laki, sekutotamba sekutoseka, laki rikatongoenda. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi laki rinokwanisa kutongotorwa rikatongoenda zvikatongovharana. Munoti kudii vedare nenyaya iyi? Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndaimbova munhu ainamata, nazvino hanzi ndava kungonamata hangu ndiri mumba. Kuchechi kwacho ndinoti kana ndikada kuenda nekuchechi hanzi ndinongofila somehow. Apologies. Vakatumidzira message iyi wainge uri musi weSunday makuseni, handina kukwanisa kuti ndinge ndichiiverenga message yavo, asi ngatitaurei navo mucomment section.